Ladies and gentlemen, we are back again on yet another interesting interview. These are not just interesting interviews, these are spiritual interviews. Panapo, of course, chaita majokes thing, tikifara, tunoita chino nechino, but there's a method in that madness. And I hope and trust that you all had a wonderful Easter. And tabatangotirigati, but akuigrai Prophet Ndoro from Gweru. This is the only prophet who invited us to Gweru. Saka tabatoro vati ndova the lion of Gweru. Prophet Ndoro, welcome. Tinokutendai. Regai tifara nokusangana. Makadi muHarare. muHarare muri nani? Anditi. Ameno ku Midlands. Ku Midlands kwakanaka zvikuru. How's the weather? Zvazviri nani kwachimboti ukatonhora. Gweruka haigoni kuti ingapisa. Yes. Kunongoti ukatonhora kudai kwa isitatozvijaira. Ndosaka takatsvuka kudai. Iri good for your skin. Right. So ndofunga kutotengeswa mafuta evakadzi ekupila. Vanongozotengesa noda kuti kuna vamwe vasingagutsikana nezvavari. Nezvavari. Asi iyo Gweru pachayo inokugadzira. Alright. But Mwari munorikoshesa zvelevel ripi ndikuona matravela mukauya mapodcast akaita siyana. How important is that exercise? Chakanyanya kukosha ndechekuti zvinhu zvose zviri munyika nenyika yacho zvakaitwa naMwari. Saka chinhu chikuru chandoda kuudzai mukomazigo ndechekuti hatirarami pasina Mwari. Mwari ndiye unoita kuti tidye, tifuke. Ndosaka James achiti nhaye imi munonhasi kana mangwana tichaenda kuguta rokuti tondogara kugore shambadzira tifume. Musingazivi zvamangwana. Muri mute munongoonekwa nguva diki diki mobva manyangarika. Dei muchiti Ishe kana achida tichararama tozoita zvokuti. Kureva kuti upenyu hwomunhu hunofanira kutanga naMwari. Ungava unomuka, ungava paunenge uri. Saka tinokoshesa Mwari nokuti ndiye unoita kuti tive zvatiri. Ladies and gentlemen, today we are going to look at just 3 issues briefly. We are just going to look at Easter as a concept kushandiswa muchechi. Vamwe vanoiramba, vamwe vanoibvuma. Vanoibvuma yacho vanenge vachiitei paEaster conference. Uye kuchechi kwaProphet Ndoro chii chaiitika paEaster conference iyi. Number 2, we are going to look at healing also as chinhu chikuitika muchechi. Everyone is talking about prophecy, but vanhu vashoma vari kutaura about kupora kwevarwere uye kufamba kwevanhu vakaremara vakaita sana great men. We had an interview with Prophet Passion and a whole lot of people vangane maopinion avainawo. Tichibvunza futi Prophet Ndoro about that. And then we'll look at the politics of the country. Tinongotarisana nawo constitutional amendment bill number 3. Everyone is a stakeholder, including iwo vemachechi. Tivanzwa kuti vari kupinda here imomo kana kuti ndovaya vanotaiwa isusu zvenyika hatipo. Saka Prophet togamuchire zvekare. Tinotenda. Makava neEaster yakanaka here? Takava neEaster yakanaka zvikuru. Mwari vatitira zvakanaka. Tikatenda Mwari. Nokuti vanhu vanga vachinamata. Saka nyaya iripo ndeinoti inini matendero andinoita pamusoro pechinhu chinonzi muviri waKristu ndechinodayo so. Regai ndinyanyikita sendoti taure bichana ndichidzoka kumashure. Kana tikaenda kuOld Testament, Moses achibudisa vana vaIsraeri muEgypt. Handiti? Ku12 dzeExodus anozitora igwayana. Mukono wegore rimwe chete. Muringanise mhuri, handiti ndizvo? Right, of which shoko raramboti kuna Moses kumashure. Enda unosunungura vana vangu muEgypt. Zvikanzi naMozisi kwakanda ndikandobvunzwa kuti watumwa nani? Ndinoti ndatumwa nani? Shoko raMwari rinoti ndichava ndio zita rangu. Right. Saka apinda muEgypt unonzi tora igwayana rinoringana mhuri. Kana mhuri isingakwani munofanira kutora pepa next day vakazodyawo. Exodus. Handiti? Saka shoko raMwari ndobva rataura richiti iro gwayana iroro rairepresenta Kristu. Kana tikazoenda kuna vaKorinde, shoko raMwari rinoti Jesus is our Passover lamb. Handiti mazvinzwa? Saka iye Jesu avuya kuNew Testament vaiti vane nguva, kuOld Testament vaiti vane nguva vaita gwayana ravo. Hamuyagona kunzi garai 7 days naro, mozoriuraya mu 14 days, mozoriuraya. Asi Jesu avuya unonzi wakatora mukombe akavonga, akatora chingwa akavonga. Time yaakavonga pamukombe unoti mucherechedzo
weropa rangu. Ndokubva atora chingwa nobva avonga akati mucherechedza womuviri wangu. Mashoko anobuda muromo maJesu anoti itai izvi nguva dzose muchindirangarira. Itai izvi nguva dzose muchindirangarira. Haana kupa dheti. Kureva kuti isu samaKristu tina vamwe vakatenderana kuti vanodya muviri waKristu nokunwa ropa rake each and every day. Kugouya vamwe vakatenderana kuti tive neholiday zvatenderana nenyika. Amaona kuti nenyika yatobvuma kuti holiday. Ari mazviona? Kureva kuti zvatenderanwa kuti tinofanira kuvongana zuva rakati tichirangarira senyika. Vamwe ndokuona kuti hatingagoni kugara kudzimba dzedu, tinofanira ndeta tovungana. Then toita chi? Totodya pasika yedu ipapo, ndobva tokwanisa kundosangana takawanda. Asi kuna vamwe vanogona kutodya pasika each and every day kana each and every Sunday. Ari mazviona? Saka kudya muviri waKristu nokunwa ropa rake zvakakosha zvisingaiti nokuti wakasiya zvitauro. Nekungoti akasiya zvitauro. Nokuti akasiya zvitauro. Kureva kuti chose chakataurwa naKristu tinofanira kuchiita. Instruction. Right. But hazvino here mabenefits azvinotipawo. Shoko raMwari iro pacharo rinoti kana wadya muviri waKristu kana anga achirwara unopora. Wanwa ropa rake kana anga ane maproblems unosunungurwa. Saka zvine benefit yakanyanyisa matiri. Saka kudya muviri waKristu nokunwa ropa rake it's very very important. Pamagwaro ipapo panozotaurwa nawe kunzwa makasvitsvagira kutukwa. Hameno tichikura painzi kamudyiro here kana kuti maita zvakanaka. Kana mukaverenga bhuku yavakorinde iyoyo inoti munhu umwe noumwe ngaazviidze. Ipapo inyaya yekunogona kumira yoga iyoyo nekuti tina vamwe vakumisa vaprofita voti magedhi vachinzvera vanhu, asi vhangeri rinoti umwe noumwe ngaazviidze. Handiti? Kana wazviidza wandozvireurira kuna Mwari. Saka vanodya vasina kuzviidza ndivo vanonzi vanosvitsvagira kutukwa kana kurovwa. Iro shoko rinoti munhu ngaazviidze. Kuita self introspection. Kutonzwa mauri kuti zvandiri zvinoita here kuti ndidye. Worangarira kuti ini ndakatadza. Munhu anokodzera kudya munhu anenge akadii. Munhu anokodzera kudya munhu anonzwa maari kuti inini ndaudza Mwari nyaya dzangu dzose dzandakatadza pamberi pake because iye shoko raMwari rinoti unoregerera. Saka izvizvi mukomazigeyo muno tikati katina mate mukaenda pakona mukati Mwari ini ndakatadza ndikaita zvakati nezvakati. Mwari wedu ari kudenga anotinzwa otiregerera. Izvo zvivi zvaanodhipisira Mwari zvaanoti zvinhu zvandiri kudhipisira zvinogona kutadzisa kudya muviri washe zvakaita sezvipi? Mwari haana chivi chidoko kana chivi chikuru. Asi tingafananidze inini ndangotiwo kune mukadzi wangu ndangotsamwira mukadzi wangu kana kungobohwa mukadzi wangu tofananidza nemunhu auraya munhu. Chivi hachinei nekuti matadzira mukadzi wenyu kana kuti hamuna kuuraya munhu. Nekuti Isaiah unoti kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka semucheka mutsvuku ndichazvichenesa. Kureva kuti auraya munhu unogona kuregererwa, atuka mukadzi futi anogona kuregererwa. Saka chose chivi. Hakuna chivi chinonzi ichi as long zvaangonzi hazvidiwi. Sini. Ko zvangova nokuti tiri pamba panapa mukomazigu anditika. Imi motaura nyaya yekuti mesa imwe mitemo yose yakasimba nokudini. Anditi mobva mati pamagedhe 2 ari pana ini ndini chabuda nerere imi munobuda nerere hombe. Anditi vamwe voita mirayiro yose imwe iri panapa but vochikorowo kubuda nepagedhe. Chivi. Hambozoti nokuti hauna kupisa hembe yangu ndongokuregera kuti wabuda nebaba. Kana makatopa murayiro makapa. Ayo ndirikuona ladies and gentlemen ndiwo profeti watinawo tichiwabvunza zvine chekuita neEaster yatiri kufamba nayo. Ipo palast supper pamuri kutaurapo kana ndakanyatsoverenga zvakanaka ndinonzwa Jesu achitaura kuti anga akabata gaba rewaini. Waini ndo waini yaitodhaka. Because vanhu vatakaona vakaimwa mubhaibheri vakatakwa. Saka mwana unobva wayobva kuti aiwa waini haitisi yemubhaibheri yanga iri nana alcoholic. Asi tine proof yekuti Noah paakainwa akaita sei akadhakwa. Zvikanzi naJesu this fruit of the vine I shall not drink it until I drink it new in my father's kingdom. Hanzi handichamwa futi chinechi kunze kwemusi wandichachimwa chi. Saka kudenga Jesu ari kumwa mhamba here. Regai nditaure shoko rinoti inini ndikataura zvokudenga
ndatorasha vanhu. Chandinotaura ndechekuti Jesu unoti iye haachaimwa kusvika andoimwa ava kupi kudenga handitika. Asi kunoku une shoko raatipa rokuti imwai muchindirangarira. Tikatotaura nyaya yaNoa yamataura, Noa wanga asiri pakurangarira Mwari. Unonzi wangorima mazambiringa ake ari pamakome Ararati, akatomwa mazambiringa akadhakwa, anga asiri kupasika. Iyo Exodus yandakupa iyaya yakamuka ichirekedza iya, kuna vamwe vari kutozvita, vakatozvita paEaster pana. Ani mazvona nekuti kunonzi torai gwayana iro rinofanira kubikwa nemvura, harifanira kubikwa pamoto, rinofanira kugochwa. Ani mazvona kweduwo kumamisha izvezvi kunoona vanga vaitopira izvezvi vaitirudzwa mweya musha, vaisawo gwai kana mbudzi padhoo apa, yonzi yazuza kana yazwa yogochwa, vaangozviziva. Ani mazvona manje kana mukatotarira pavhesi kunonzi kana modya gwayana iri, unoti iye munosunga shangu dzenyu pamakumbo, motora svimbo dzenyu mumavoko, muridye muchikurumidza, ipasika yaJehovha. Asi taa kuNew Testament, iye Jesu pachake ndiye akandorepresenta gwai. Handiti mazvinzo? Sezvanapotaura zvari chiti Mozisi achitumwa achinzi ndichavayewa ndichava, Pauro unozodudzira ava kuvaKorinde, unoti madzibaba enyu akapa mvura murenje, handiti padombo, dombo rakavatevera rari Kristu. Saka uri kuti chii? Uri kuti imimi vana vaIsraeri ndichafamba nemi, zvamunoda kuva imini ndozvendichava. Kana mukada nzira ndichaita nzira, kana mukada nyama ndichava nyama, kana mukada mvura ndichava mvura, kusvika tasvika munyika yechipikirwa. Saka nesuwo kana tichingoda kuva zvetinova, kungava kufuma, dzingava mamarriage, chingava chinhu chokutanga chatinongoenda kuinda kwaari, togara tichidya muviri wake, tichinwa ropa rake, tiri maari, zvose zvatinoda tozviwana. Imimi semufundisi ari mukereke yaari, Jesu siye atipa instruction yekuti tigare tichinwa tichimurangarira, ende yava imwe apa payanga iri waini. Right. Amukuti kwadzwa nemaraspberry kuchechi. Ndaiwa nyaya yamuri kutaura. Kazhinji kacho munoziva here kuti kana tikavonga tikaudza Mwari pamusoro pegirazi randakabata, izvezvi ndikati girazi ringarishandei, Mwari ndaikumbira kuti girazi iri risunungure vanorwara, mukaita zvokutamba noyo akaribata apa unosunungurwa. Why? Nokuti wati ndichava iye wandichava. Saka ipo paya musanyanya kukomblena pamusoro peraspberry. As long munhu waMwari avonga, denga rikazviwa, mune muchitoro waini. Asi hapana here chemweya chiri muwaini chinoita kuti Jesu ndoyaakachuza kushandisa kuine mvura nezvimwe zvimwiwa zvaikwanisa kumwiwa nguva iyoyo. Waini ndiri kudaro, ndiri kuona namanjuzu vanoda waini, and I believe kuti havadi waini by mistake. Patori nezviripo pamweya zvinoita kuti vave attracted to wine, not raspberry or mazoe or cranberry. Regai ndikudzoserai kumashure. Rimwe zuva waini inomwiwa pamuchato, Jesu uripo, haasati atotanga mission, waini inozopera. Kana mukaverenga shoko raMwari rinoti pamutambo iyoyo yemuchato yai vaitanga kuvisa waini inonaka, vanhu vadhakwa vazopuwa inoshata. Saka Jesu unoti isai mvura mumakate. Hani mazvona, isai mvura mumakate, mvura inobva yaiswa mumakate, mvura yaiswa mumakate. Jesu unoti iye ipai mukuru womutambo, mukuru womutambo unobva amwa, mukuru womutambo amwa, shoko raMwari rinobva rati iro, ndobva apopota akati mamuchitipirei waini inoshata, hamuzivi here kunofanira kutanga inonaka, asi wamwa mvura. Ndakambobvunza vamwe ndikati waini yakanakira papi, mvura yakanakira papi kuti izova waini? Vamwe vakati pakupuwa mukuru womutambo, vamwe ndikati no, mvura yakanakira pakangotaurwa shoko naye, ipai mukuru womutambo, ndobva mvura yatoita waini, nekuti zvo zvose zvakanatswa neshoko. Saka zvose zvemuri kutaura pangava nezvadhati nene, inini ndinobhiliva kuti hamuna chinhu chine dhati, chinova nedhati kana ropa raJesu rabata ipapo, kana zita rake. Mati zvinhu zvese zvakanatswa neshoko nemuchenero wakaita mvura. Mvura mukuina muchenero wakaita
kuti Jesu anyatsona kuti mvura yachena Yachena. chaizvo akaita wine. Right. Kureva kuti wine inogona kunge yakatochena kudarika mvura. Zvogona kudaro. Iye Jesu ropa rake rinonzi rinochenesa munhu kana kushamba kusvika wachena ropa rake. Haana kutifananidza nemvura. Ndizvozvo. Akatifananidza newine. Right. Hamusi kunyanyotirasisa here pakuti nyima wine apa? No. Hamusi kuva shoko rangu mukomaziko. Ndiri kuti inini as long tadeclare kuti Mwari iri ngarive ropa renyu, iye zvaakanakira manje akatuma varanda vake anosunurira zvavataura kusvika zvaitika. Harari. Saka ipo paya pakushandisa ningiri inonzi chi mazowe, mukatarira vamwe vanotozanganisa newaini. Izvo vangu asina ndazviongorora kuti ndione kuti zvinofamba sei. Dilution. Kuti vari kuita zvinofamba sei. Asi ini ndiri kungoti panomuwa waini, iyo waini ikavuya isina kuongerwa haina kuchena. Hashandi. Saka zvokungoti waini inoshanda yaongerwa kureva kuti chinhu chakanyanya kukosha paya haisi waini, kuvonga. Alright. Ladies and gentlemen, ndo Prophet Ndoro vatinawo. Of course timbopfuura nepanhau dzewine because ndo ma-issues vanhu vanenge vachingoita tumadhibheti tunenge tuchingonzi tumadhibheti but nyaya yakanyanya kukosha ndeye-Easter yatiri kutaura panapa. Kufa, kuvigwa nekumuka kwaJesu. Easter iyi inofanira kucelebratewa rini? In fact, sezvandakuudzai kuti we are talking of Easter. Ini ndiri kutaura pamusoro pemuviri neropa raJesu. Jesu unoti itai izvi nguva dzose muchindirangarira. Ndokubva ndati nini, nyika nobva yatenderana kuti ngative namazuva atinoti tinocelebrate rufu rwake. Zvakakosha izvo zviya. Inyika yakatenderana. Haiwa havasi Mwari. Alright. Itai izvi nguva dzose muchindirangarira. Nyika nobva yatenderana tofanira kusarudza zuva senyika yose. Yes. Ndosaka muchiona pachita madhibheti okuti umwe unouya achiti hakuna Easter, umwe unouya achida no. Yes. Tinofanira kurangarira rufu rwake. Saka nyika kana yakatenderana kuti tinofanira, ndosaka uchiona mazuva eAeaster haana madhetsi, anochinja. Ana mazuva manje. Right. Why? Because zvinhu zvatenderanwa nenyika kuti toda kucelebrata Jesu. Ani mazviona? Ende mukacherekedza maMuslim vanei nazvo izvi. Chere mucelebrate vari munyika menyu vanei nazvo. Why? Because havatenderani nazvo. Asi maChristians ndimakatenderana kuti ngatingova nezuva rekucelebrate. Togona kutotabva ipo paya pakudya Pascha ipo paya. Togona kutondodyisa futi Pascha next week. MaJudha acho atinonzi tinamatire vanonzi ndo vanga vari the chosen. Right. MaJudha acho havavimbe zvese izvi zvekuti Jesu akafa akamuka, vari kutozviramba. Patinotoende ikoko vari kutotiseka. Hatisi kutevera chitendero chakatoonekwa kuti upenzi nevaridzi vacho. Uri kuziva here mukomaziko kuti even mageneral men of God iwo aya tinotenda tichiwa mwoyo yedu kuti dei nangobata tsoka dzavo. Ukaenda kunyika yavanobva havatendwi. Unonzi muprofita haana unonzi wenhema zvikazodii. Jesu wautiri totaura nezvake wakarambwa nevana vamai vake chai. Saka hazvitikashamadzi izvozvo. Asi iye akamuka. Chivimbiso chamuinacho chinoita kuti mutaure zvinhu zvakaitika makore musati matomboberekwa rukuvhito renyu rusati rwako kuti mubvume kuti Jesu akamuka. Chokutanga mukomaziko ndechekuti ndisati ndakurondedzerai imwe nyaya. Chinhu chokutanga chaicho ndechekuti munhu wakaitawo zvake seni odana zita rokuti Jesu pamunhu anorwara asingamuki, chirwere chozviwa, munhu opora. Hazvichadi kurondedzerwa imwe nyaya futi izvozvo. Zviri kuitika here? Zvakanyanyisa. Kwete zvokufunga zviya. Hatisi kuparidza Mwari mukomaziko wokuti unoda kuvhotegwa. Tiri kuparidza Mwari anozviratidza. Last time pandakabva pano ndakati vanoda kutesta svika igwero muzotesta. Vanotori kuvakauya. Muchavaona vachikomenda panhingiripo paya
kuti takaendako murume uya une simba. Asi ndaitawo zati handisi ndine simba. Iye muchinda worugare ndiye ane simba. Indongori vhesoro inoshandiswa. Saka ndochivimbiso chaminacho kuti chokutanga chechitu. Ndakambosangana nomuindia inini. Murume ainzi Dospot anobva kuPakistan. Unoti iye Muhammad anongori profeta akafanana naJesu. Ndikamubvunza nyaya yekuti kuIsraeri unokuziva ndakaenda ndikati awafanga mugwama make zvikanzi mugwama make hamuna chinhu. Hamo zvesho. Asi wangofanana naMuhammad nokuti Muhammad waigona futi kungogona kupinda mukovhini wotobuda. Saka ndabva ndatoona kuti vanotenda kuti wakamuka. Asi nokuti havadi kutenda kuti mwanakomana waMwari finish. Saka ini ndinotenda kuti Jesu wakamuka zveshuwa ende chokwadi. Ichokwadi. Nokuti ndiye ane chivimbiso chekuti kana ndaenda kuna baba wako ndichakutumirai mweya munyaradzi. Iye ndiye uchava nemi. Ugova zvapupu. Alright. Saka mweya waakatuma iwoyo ndiwo watinofamba nawo. Ndozaka achiti kana wauya iye mweya avuya muchava zvapupu. Saka kana takatarira tiri zvapupu zvokudzoka kwaKristu. Alright. Ko iko kufa, kuvigwa nekumuka kwaKristu kwacho kunopupurei oro kuparidzei oro kunoitei muupenyu zvinhu zvine chekuita nesu here, especially isusu vanhu vatema. Okay. Magona. Shoko raMwari rinoti Jesu asati afa. Isu vanhu vatema, isu vaedheni. Tanga tisingambotozikamwi. Ano munozwa. Nyasha dzokunzi tinzi tadziwana idzi. Takadziwana kupfurikidza nerufu rwake. Saka isu kana iri nyaya yekunzi kufa kwaKristu kwakakoshera isu stereke. Kana mukaverenga shoko raMwari handitika rinotaura kuna mabasa aapostoli chapter 15. Vungano pamusoro paJerusarema pamusoro pokudzingiswa nokuchengeta murayiro waMozisi. Zvikanzi vamwe vakabva Judhea vakadzisa hama vachiti kana musingaponeswi netsika yaMozisi handiti hamungaponeswi. Asi Pauro naBhanabhasi vakaita nharo navo handiti ndokuzotenderana kuti Pauro naBhanabhasi navamwe vakuru navaapostoli vaende kuJerusarema kuhama handiti vakanosvika vakataura zvokutendeuka kwavahedheni. Vahedheni vari kunzi vari kutaurwa nezvavo zvokutendeuka kwavo tisu. Ende kuti vazive kuti tisagamuchira Kristu havana kuzviziva nokundopfugama asi vakanzwa nokuda kwendimi. Kunonzi vakati vachiparidza vakanzwa tava kutotaura vakanzwa isu vahedheni tava kutotaura nendimi. Pita unoti chakonesa kuti mvura kuti ava vabhabhatidzwe chii nekuti naye vagamuchirawo simba romweya mutsvene. Hani mazvona nokuti vagamuchirawo chipikirwa chomweya mutsvene. Saka chichavakonesa kuti vabhabhatidzwe chii. Ndipo patakawanira nyasha dzorubhabhatidzo ipapo. Saka rubhabhatidzo runotaura kuti takafa tikamuka pamwe chete naKristu. Saka rufu rwake runoparidza kufa kuzvivi kwedu nokumuka kwedu kumuviri mutsva. Kuti tinzi vobwo tisanzi vabva ndiripo. Nokuti mubva ndiripo haana nhaka. Anodya nhaka mwana wobwo. Saka kuti tive vobwo zvaitofanira kuti iye afe nokuti kufa kwake wakafa nokuda kwedu isisu. Kuti tiwane kangamwiro yezvivi. Yes. Saka kangamwiro yezvivi iyoyo mukomaziko yakati takawana dzikinuro kuna Kristu neropa rake kwete ramakwai. Ramakwai raiswa zvivi asi raichenesa raiva nekangamwiro. Iri riri nekangamwiro yekuinda kunyika itsva. Kuti mawisa handiti? Aiwa, ndanzwisa. Ndanga ndati vasati vapedza kudzika napo nekubatsanangura tichenda takadaro. Saka tichivhara paishu yatanichitaura yeEaster. Imimi Easter makaipemberera sei? Maifamba nemharidzo ipi? Maita mabasa api ekuratidza kuti muri kupemberera kufa nekumuka kwaJesu Kristu? Mabasa avapostoli. Mandoti mabasa avapostoli. Matthew chapter 28. Ndio yatanga tichifamba naye. Yesu afa. Handiti? Shoko raMwari rinoti asati afa ari muutongi hwaPirato. Mukadzi waPirato unorota hope. Unoudza murume wake kuti kana muchindotonga murume wake ngwarai mashoko enyu nokuti haana zvaakatadza.
Saka Pirato ndo paya pamunoona zvinozwa ndokusunungurirai Bhanabhasi here kana kuti Jesu. Vanhu vanoti Bhanabhasi ngaasunungurwe, Jesu ngaarovegwe. Iye Pirato onesa signature unoti inini ndageza maoko angu. Handiti Jesu ndokuroverwa pamuchinjikwa. Jesu ndokufa. Joseph Arimatea ndokundokumbiraje mutumbo wake ndokundomuviga mubwiro. Handiti vanhu vakamuuraya vaJudha vaya vanoti ivo vanoenda kuna Pirato vanoti murume uyu une mashoko aitaura asati afa. Hausatomboona here mukomaziko vanhu vasinganamati vanochengeta profesi kudarika arimo. Una mashoko akasiya ataura asati afa. Vaifamba naye vavasikatochengeti chiprofita kukunda vakamurovera. Una mashoko akasiya ataura asati afa. Unoti zuva retatu ndichamuka. Saka vadzidzi vake vanogona kutuma vanhu vakamuba usiku, titenderei tinomborinda. Akati haya mindima kamawa, indai mundorinda. Ndobva vaenda vakandorinda bwiro. Vandorinda bwiro kunonzi makuseni koedza. Maria Magadharina nevamwe Maria vakamukira kubwiro. Ndokundoona, ndokundosvika mutumwa ndokuburuka. Ndobva aburuka kudero kunonzi kwakava nokutinhira. Ndozvotaura Matthew 28. Kwakava nokutinhira. Nyika yose ikadengenyeka. Kwete pabwiro, nyika yose ikadengenyeka. Vakanga vakarinda bwiro ndokumboita sevafa. Wazviona manje? Ndokumboita sevafa. Teme vari kupepuka. Mutumwa ari kutaura nana Maria kuti wamuka. Saka teme yakadengenyeka nyika varume vachimbofa ndonguva yakamuka. Teme yakadengenyeka nyika. Vachimboita sevafa vakarinda ndo teme yakamuka. Pavakafenda. Pavakafenda. Ndo teme anomuka. Zvikanzi ndai mundoudza vadzidzi kuti tisangane Galirea. Wamuka. Havana kumuona. Maria wakazomuona. I mean havana kumuona nemamukira ake havana kumaona. Vangokaruka musisina. Saka kunonzi endai mundoudza vadzidzi tisangane kupi? Galirea. Zvandazotaura ndichiti navadzidzi vake vamwe vanga vasingatendi uye vavasingateereri chiprofita. Shoko raMwari rinonzi Maria andoudza vadzidzi kuti wamuka. Vakabva vachimanya vakananga kubwiro. Shoko rinoti Pita neumwe mudzidzi waidiwa naJesu vakamanya. Uya mudzidzi waidiwa naJesu waimanya. Ndobva andosvika nobva ovhateka Pita. Akasvika pabwiro. Akamira. Akatarira. Akaona akagutsikana. Akatenda. Wanga achirangarira mashoko echiprofita. Pita vakangosvika nedzungu kuda kundopinda mukati. Ndobva wapinda mukati. Kuti vanogutsikana vavamo. Hamuna kuona zvakaitika paKana naye Pita ungazoshamisika zvokumuka. Ani mapaona. Saka ndo yataifamba naye richiti panomuka Kristu ngaamuke nezvinhu zvako. Mudzidzi anodiwa naJesu ndiani? Ndi Johani. Ainzi John. Alright. Zoediwa naJesu ainzi John. Alright. Ladies and gentlemen, hatisvipedze zveEaster izvi. I think tichapurira mberi nazvo next year. Asi muviri waKristu ticharamba tichingoita tichingourangarira. Munofanira kutomboya nawo panapa katitomborangarira. Zvinokosha izvozvo. Asi hatiurangarire neCranberry kana Masowe. Imoda wine chaiyo. Tinoda wine. Harisi dambudziko tine nyengetere. Lazvi tunenge tutikitiki. Mazambiringa. Tomanamatira. Zvekuti haazobatika. Haazobati. Ladies and gentlemen, ava ndiProfeti Ndoro. NeProfeti Ndoro vanopa zviprofita muchaona mavideos 1 or 2 atichaisa kwekupedzisira. Vamwe vanoti maforensic prophecies, vamwe vanoti maword of knowledge. Vane mazita hobho avanopa, but isu tinoti kunhonga tsono. Hanzi maprofita hobho akaita semi. Murongosimbira pakunhonga tsono. Zvinova chinhu chiri kunzi nevanhu hazvinyanyotibatsire kunze kwekungoti asi kungotishamisa. Chaita kuti mukomazigo tifambe tichizokuonai. Inyaya iyoyo yokuti nyika iri kuti vanhu vari kungoprofita but tisingaoni pundutso. Ini ndauya pano kuzoti hakuna shoko raMwari rinoburutswa naMwari risingagoni kusadziswa. Saka ndakati ndoda vanhu ini vanouya
kuzoshumira kwatinoshumira, toprofita kana tapedza Mwari wotaura, tione kuti hakuwanikwe matestimony here. Ani mazvinzo. Saka ini ndiri kuti Mwari haatauri chinhu chisingaitiki, unenge asiri Mwari. Mwari unotaura zvinoitika. Kana Mwari akaprofita munhu, unofanira isati profitika zvokuti mai vako ndirumbi, iwe unonzi Steni, zvikazodii zvogumira ipapo. No. Tinotaura kwawakaberekegwa nekwawakabva. Totaura kuri kuenda upenyu hwako zvonyogwa pasi. Toda kuprofita zvine zvinyogwa. Zvine mabookmark. Munoziva muprofita anonzi Michael Selo? Ndakambomuona. Prophet Michael Selo ari kuita inonzi prophetic contract. Vakakupai chiprofita, munova manzi ende munosaina apa. Zvikasaitika ndiri kuburuka pachigaro cheuprofita. Pazvinhu zvose zvatinoita mukomaziko vari right. Amazvo vari right zvisingaiti. Rimwe zuva umwe mukadzi wakagamuchira vanhu varanda vaMwari vana Elisha. Svika Elisha mwoyo wake wanetseka kuti tingamukumbirira chii kuna Mwari. Svika Gehazi ati no, ngatimukumbirira awane mwana mukomana. Kwai rimwe zuva mwana uyo atoberekwa, atovapo, tinoda kuti ndikurumidze kumhanya ndika, atovapo, unongozoti musoro wangu mai. Saka mukadzi wakangoti kumuranda wake, isachituna pabhiza, kuti kwai wakabva atofa, isachituna pabhiza. Ndokumanya akananga kuna Elisha. Angonosvika Gehazi ndoda kumuvharira. Elisha ndopaanotozoona kuti une nyaya mukadzi, unoti usamuvharira, mwoyo wake une shungu asi Mwari wakativanzira. Nyaya yaMwari haitwi contract. Mazvo Abrahama achitoudzwa naMwari pamusoro pokuti vana vako vachavaranda munyika isati iri yavo, vachatambudzwa kwamakore 400. Handiti? Mwari vari kutaura makore 400. Asi Israeri ine zvayakazoita iri muGosheni, zvakaita kuti Mwari vawedzere makore futi 30 years. Kureva kuti Mwari wakanyepa here zvakati 400. Haana, handiti? Ndakanzwa muri painterview naProphet Angel achikuudzai kuti pamwe chiprofita chinotopodza. Prophet Passion. Prophet Passion vachiti pamwe chiprofita chinotopodza. Indoangozodaro ngati pakuziva kwavanhu nekudii vanoti chiprofita chopodza. Izvo kana unogona kutopa chiprofita, handiti? Wachapo chiprofita ndika agondoita zvinogona kunonodza chiprofita kana zvinogona kuchimisa. Munoziva kuti vanhu tinoprofita motikari mukomaziko, chiona mota kuti uyu munhu anobata mota any day. But agondoita zvinhu zvisina umwari, Mwari vagomuona kuti ndikamupa mota inogona kupedzisira atokangazi ngaimbomira. Ndikupaona. Ana mazvo. Ndosaka muchiona Prophet Passion vaitaura nyaya yaBalaki naBalaam. Ana mazvoona manje kuti unozosvika pakuti ndingatuka seiko wakazodzwa. Asi watonzi ndaundotuka. Saka inini ndiri kuti zvinhu zvaMwari hatiti mhiko nazvo isu nokuti tiri mavhesel. Zvinhu zvaMwari hatiti mhiko nazvo. Hatiti mhiko naye nezvinhu zvaMwari. Ladies and gentlemen, ndo nyaya iri kunetsa panapa. Kwa chinofanira kuti tichigaidha mukomaziko haisi prophecy, haisi deliverance. IBhayibheri shoko raMwari. Bible shoko raMwari. MuBhayibheri muri kumbonzi chii? Saka pazvinhu zvose zvatinoita kana Mwari ataura, ngatidzokere kuBhayibheri. Tine zvimwe zvinhu zvinogona kutikanganisa. Anoona kuti mukomaziko ndauya pana. Munoziva kuti ndogona kuti ndichibva panapa ndinosvikirwa navanhu vane mari vandiona pano papodcast, asi vagoda kuzondondiitisa zvinhu zvisina umwari. Mari igotobuda. Ndozamuchiona Balaam achinzi ndokupa mari yose yaunoda, asi Baraki unozoti no, mari yako ndaiona, asi shoko raMwari randiti ndisabata Jakobho wakazodzwa. Saka tikasaderuka zhinji kana kuri kumazuva vanoti vadliwa netsananguva. Ari mazvona manje. Saka nyaya iripo ndeyekuti chokutanga ini ndinoverenga Bhaibheri. Zvinhu zvose zvatinoita tinofanira kuzvitora muBhaibheri. Zvinhu zvose zvatinoita, the Bible should take precedence. Right, ndizvozvo. Tinofanira kufamba neBhaibheri kuti iri randitendedza here izvi kana kuti izvi riri kuramba. Ladies and gentlemen, Prophet Ndoro vari kutipa maanswer
akakosha chaizvo uye ari kutibatsira mukunzwisisa kwedu kwatiri kuita nyaya iyi, but tiri kuvadzora panhau yekuti hanzi kuprofita hakuna zvizhinji zvakunozotibatsira kunze kwekuti ini ndishamisike uro ndingowedzereka kutenda kwangu kuti hei, kana munhu wamwari achikwanisa kuona zvirikavanzika kudai. Asi zvinhu zvinenge zvinotibatsira panyama zvakafanana nehealing, hanzi mamen of God hamusi kuzviita. Okay, ndakambokuudzai musi wandakabva panapa ndichiti mwari wakandipa magifts akawanda. Ndikakutaurirai pamusoro pababa vangu vakakuitirai favor kamwari chaizvo. Ndikakutaurirai pamusoro pababa vangu vamaireva kuti zvandakaona pavari zvinokosha kusvika ndawa kuti zvikwadi ndiri paright place. Ini vanhu vakawanda vana vangu vanofungidzira kuti chiprofita chotori pasi pahealing, kuti mutori more gifted as a healer. Kurapa kwandiri kwakanyanyisa kudarika kuprofita. Mukoma Zigo ndorapa. Munhu ndokuudzai imwe nyaya. Kumba kwangu inini munhu akarwara zvidhoma handina matiriri, unodzika ruvazhe wopora. Iye munhu arova nezvidhoma handina matiriri zviya kuti kwai una mamepo, unongodzika ruvanze rwangu watova right. Kune munhu anokwanisa kurarama arova nezvidhoma? Imhepo kaya inomunogara pamunhu yotomukanganisa kanganisa usaziva zvaanoita, kana ikaita zvotamba inopedzera yatozomuvhiringa yatomudzvinga. Handi zvidhoma ndozvinorova futi vanhu sezvishiri? Kumwe vanoti zvishiri. Ndonzoziva kuti munhu ukarohwa nechishiri ari doke. Kumwe vanoti zvishiri. Tinenge daa kutoisa mabhodho apa tichitoti Zigo anga ari munhu akanaka chaizvo. Zvinobva nokuti zvafamba sei. Ini ndati chipo chokurapa pandiri ndoona sechakanyanyisa kudarika chekuprofita. Because ini ndinobhiliva kuti kana Mwari vakataura ugwere, munhu iye anofanira kurapiwa opora. Mwari vanogumira mushoko rokutaura, havafani kutaura, havafani kugumira muinformation. Kana Mwari vapa information, ndiye ane solution. Anofanira kuva nesolution. Ndiye Mwari watinotenda ane information nesolution. Information nesolution. Kuti Mukoma Zigo iwe panapa ndotaura nyaya yekuti alright, rimwe gore ndakamenda kuSlovenia ndikandosvika mweya mutsvene akataura nomwe murasta. Ndaona Mwari vanditi uchaita accident. Kumba kwenyu kuna vanhu 3 vakafa nemaaccident. Asi gono zvakatageta iwe. Taita saizvozvo ndokubva ndanzwa mandiri kuti ane madoubts. Ndikakumbira Mwari kuti accident ngaitika sasafa. Kati accident ngaiti ichaitika asa uchafi. Akadona pacross, panonzi pacross kuSlovenia. Nemakeks. Akadambuka chigumwe ichi. Nanhasi ana chigumwe ichi. Vanhu vakatanga kundifonera, vanhu vakaudzwa ma information kuti kune munhu wasiya aprofita. Ndo vati ndiwe ndoro here ningi wadona. Zvamakataura zvandikati wabva zvikanzi kwai makati hafi saka mupenyu. Kati bo. Ndo zvinoita Mwari izvozvo. Uye ini handifani kushamisika nezvinhu zvataurwa naMwari. Vanofana kushamisika ndimi Mukoma Zigo. Bonza handisisu taudzwa. Saka chinhu chinonzi kurapa Mukoma Zigo ndo chakanyakosha. Ropa rataitaura nezvaro riya, ropa rataitaura nezvaro riya, kunonzi zita riya rokuti Jesu neropa rake zvirwere zvose zvakaiswa pasi petsoka dzake. Ndiye unoti chero mukatsika pamusoro pezvinyavada zvikakurumai hamufi, nepamusoro penyoka. Chinoita kuti chiraramise izita raJesu neropa rake. Saka haasi Mwari unotaura zvinhu zvingaitika, ndo anenge achinzi mabhidhiriwa. Amitaure mabhidhiri. Aiwa, ina handiti mabhidhiri. Inini ndaita problem wani Mukoma Zigo. Handina kuuya kuimba yaMwari nenzara. Ndakauya kuimba yaMwari nokudanwa nokufoswa naMwari. Munoziva here kuti ndichisiya kubasa randaishanda, mukadzi wakatitorera masei ndikati andidana ndiye achaziva.
mazvo ndichitanga vamwe vakambotonditi mudhara dei vadzokera kubasa because ndikati hasa zvamavinga pano akandidana akandituma izvizvi haana kunditi ndinoshanda saka ina handina kuuya kuchechi nenzara ndakauya kuchechi nokudanwa saka ndinotya wakandidana kudarika maso avanhu ani mazuva uye handidiita showofu makauya gweri kana ndiprofita handiimbi gwini makazviona ndototi vanogara pasi kana zvatouya chaiko unouya sei mweya wenyu musina kuimbirwa ndisina kuti kuimbirwa ko handiti shoko ramwari kuti mweya mutsvene uri pasi pemuridzi wavo vaya vanoimbigwa vaya zvokoka zviya zvikokewo zvinhu zvamwari zvokokwa sei kana mwari vachishandisa inini ivo ndo vanotaura ini ndakamira chingoita zvakataura zvakati saka mweya mutsvene uri pasi pemuridzi wavo sokuti nemurodhi wokoti manone ndavona no hauimbigwi chinoimbigwa mashavi zvinoimbigwa mashavi ndo anenge ari kumvura ukombo maridzire ngoma kana akafara anouya wapinda mune uyu nokumupa doro kuti atanga amwa vagamuchire doro ano hamaite izvozvo mweya mutsvene uri pasi pemuridzi wavo. Ladies and gentlemen, ndofunga mainzwa nyaya yehealing iyi iri kutaurwa naProfet Ndoro. Prophet Ndoro vanobata vari kugweru muri muchechi ipi? Covenant of Paradise Ministry. Vachibata vari muchechi inonzi Covenant of Paradise Ministry, in short CPM. Havasiriwo founder, ndomuprofita wekutanga wataona ari kukwanisa kuita uprofita, ari kukwanisa kuparidza achiita mashura nezviratidzo ari pasi pemumwe mukuru wechechi. Zvinotaura kuti muri hambo here kana kuti mangomirira henyu nguva yenyu mozongoti shabo? Pamusoro pemurume uyu anonzi Vamaireva ari kuBaidbridge anova ndiye president weACCZ. Iye nyangwe akafunga akamuka akati mwana wangu ndoda kurelease ndichindepi tiri kuparidza Jesu kaizvo hatiparidzi umambo neukuru kwenyika yedu. Saka as long iye aripo ndinobudirei handibvi pari because kuti ndive zvandiri ndiye. Saka ine mwari havasati vambonditi ndanotanga chechi mazvo kuti kuti ndizikamwe ndinzi nhasi kuna Prophet Ndoro murume yeye. Saka ndiri hambo zvisingaiti pasi pavamaireva zvinotyisa. Vamwe vanhu vakambotowanda vanombotosvika vachimbototi maitire mazariro ari kuita vanhu kwaNdoro unogona kumuka akatanga chechi mungwarirei. Indotovaudza kuti munorachika zvenyu vamwe mose mungatanga ine handitangi ko ndeitangire. Maireva haana chaanonditsikirira nacho, havana chavakambondisungirira nacho. Uye ndine chimwe chinhu chandakatenda chokuti ndibaba vanoudza vanhu kuti uyu munhu mukuru. Vamwe vana baba vanongoti mwana wangu muprofita, mwana wangu muprofita, asi vanototaura kuti uyu murume uyu mukamubata zvakanaka vanhu vakawanda muchasunungurwa. Vane makore mangani Prophet? Vadoko kwandiri pakuberekwa chaiko vadoko pandiri but vakurusa kwandiri. Kana kuri kuti iresi yokumanya tichibva mari takananga Bulawayo tikasumuka tose panapa ivo vava mugwero inde ndiri munotoni pazvinhu zvomweya vakurusa kwamuri nekuresa asi mwana mudoko ndonga rakatovasiya pamwe kuma 13-15 years. Well, ladies and gentlemen, this is a prophet who is submitting under a young man of God panhau dzemakore, but ndo zvinhu zvemweya hatizvinzwisise zvinhu zvemweya. The reason why ndabvunza about prophet mukuru wechechi yenyu, mufundisi pamwe wasi prophet pamwe ndipastor or an archbishop or an apostle, is because trakubvunzwa chine chekuita nematongerwo enyika kuti imimi sekereke uye imi makazvimiririra munhau dzematongerwo enyika idzi munomboisawo mashoko enyu okutaura pamusoro pematongerwo enyika. Kana mukandibvunza ndinotaura, asi kana musina wandibvunza handitauri. Why? Because ndiri pasi pevatongi kaini. Shoko randinoverenga 13 dzavaroma
zviisei pasi pavatungamiriri venyu nepasi pamasimba enyika, nekuti masimba enyika aripo iwayo akaiswa naMwari. Saka kana ndichitoshumira munyika, ndinoshumira ndiri anda hurumende inotonga. Sempa muri kuti vatungamiri ava vakaiswa naMwari. Vamwe vanogona kunge vasiri kunyatsofara kana asiri kunyatsofarira mutungamiri uyu zvekuti anosvika pakuti hei, ndifunge kuti munhu akaiswa naMwari. Chinhu chinoitika ndechinoti zvinodiwa navanhu hazvisizo zvinodiwa naMwari. Ani mazuva. Saka tikanyanya kuteerera zvinodiwa navanhu stereke, tisingateerere zvinodiwa naMwari, tinorashika. Muri kubata nyaya yangu? Ndo saka tichiti isisu direction yakanyanya kukosha kudarika speed. Direction yakakosha kudarika speed. Kudarika speed. Vana vaIsraeri vaingochema vari muIjipita vachikanya zvitunha zvine munzwa me. Vachema zvisingaiti. Kwete kuridza mhere yekutamba zvokutonyanya kuridza mhere. Asi Abraham anga akaudzwa kunzi 40 years. 400 years. Bobva wabuda kusa 430 years. Ndivyo ndokuzobuda 430. Ani mazvona. Saka nyangwe mukati mimi ukati wauzvidii haudii, kana Mwari akati kusvika gore rakati hakuna unozvirambidza. Iye Mwari kana achiisa vatungamiri panzvimbo, because izvezvi kune nyaya yaDonald Trump kuAmerica. Vafundisi vekuAmerica vazhinji vanobheliva kuti Donald Trump akaiswa nani? naMwari. But Donald Trump murume akafumuka zvokuti anogona kufuma achiti nyika dzemuAfrica we are shit hole countries. Mashoko ekuti nechishona ndo anotaurwa anotaurwa nanani? Vamwe vanenge vachirambwa nevanhu yekuti muZimbabwe hakwanisi kutaurika. Asi vanenge vachiti uyu ndiye akaiswa pachigaro ichi nani? naMwari. Saka vanobva kuti munhu anofanira akashandiswa naMwari anofanira akari Kristu chaiye, achitaura nendimi achidii. Mwari anogadza vatungamiri vapi pazvigaro? Anogadza mafundisi here? Rega ndikudavirei munhu waMwari. Rimwe gore apenoti nderipiwe iro mashura. Shoko raMwari rinoti Israeri inotsvaka mambo. Muruninzo. Hatina kumbonzwa nyaya yekuenda kuchechi kwaSauro. Tinotohwa nyaya yekundotsvaka madhongi arashika. Asi aitsvaka madhongi arashika, unozoti vasvika mune imwe nyika wati muno munyika muno mune munhu waMwari anotaura zvinoitika. Saka handei kwaari. Vachingosvika vanonzi muri kutsvaka muvoni. Zvikanzi zvikamaita laki wanga asipo, wakasvika nezuro. Asi masikati ana masvika ari kukwira kushilo kunodlisa chirilo. Vachingonosvika Sauro unobva anzi kiuri kutsvaka nyaya yembongoro dzakawanikwa nezuro, asi Israeri iri kutsvaka mambo. Sauro hatinambowati pane pakamboita kuruseti kana muchechi maakapinda isu. Ani mazuva. Asi muprofita ndiye ari kuti uri mambo. Kureva kuti muprofita nemufundisi havana kunzi vatonge nyika, asi vakanzi vanyengeterere vakapuwa simba rokutonga nyika. Saka anoda kuona purezidendi vari muchechi warashika. Tikangotongwa nemunhu wechechi nemufundisi, tine zvimwe zvinhu zvinoda kuita sezvinoiswa masikuru munyika haazozvigoni. Kozi nyika mukaita zvotamba mukaitonga nemamwe matongere. Ndosaka muchiona Israeri pose payaitonga nyika yaitonga ina vaprofita. Ani mazuva. VaSiria vachikomba guta, shoko raMwari rinoti muprofita Elisha unoti endai mundoudza mambo waIsraeri kuti vaSiria vanoda kukombai, saka chenjerai kuti mudzika matende enyu pokuti nepokuti. Mambo waSiria unoti ndiani unoudza mambo waIsraeri zvatinotaura tiri mimba yenyu yedu yemukati? Zvikanzi hakuna umwe, kuna Elisha muprofita. Saka minamato yedu ndeyekuti purezidendi anenge aitonga nyika cheteka awane guidance chete yavaprofita, kwete kuti iye ungaita mufundisi kana muprofita. No, iye chake kutonga nyika. Pandakaona Sauro achibva kuna Samueri anozonzi anenge akasangana here nevana vaprofita here kana chii, akatanga kuprofita. Iya yamunoona yekunzi Samueri waprofita yanga isiriyo naSauro ari pamberi pavaprofita avo, yanga isiriyo kuprofita akapaya. Waidzingirira David akazodzo paari aratobviswa akudzingirira naDavid. Saka unozonzi David uri kunayoti kurama kuna Samueri. Because kana mukatarira Sauro wanga watakawa kuti David uri kunyika yakati, akasvika akamushayiwa unouraya mambo wenzvimbo iyoyo nevanhu varimo. Saka ndosaka muchiona pane pamwe David paakambotisira kuAdulamu
paakazocheka bhachi rasauro akamuratidza kuti ndaigona kukuuraya atosvika vanhu vatomupa bvumo kuti muurayi akati handingaurayi muzodziwa wamwari kureva kuti ndine imwe nyaya ndoda kuudza ipapo inoti kubva kwasauro kwaita kuti David azive kuti chero Sauro akabva but waiva nezodzo rokutonga. Alright, ngatisiye ikoko. Regai ndinde kunyaya iyi yekuti Sauro uri kuteverera David. Handiti ndokuinda kumba kwaSamuel the prophet. Handi mazwana manje. Iye achisvika hana kuziva kuti nzvimbo yaasvika yasiyana nenzvimbo dzaanga agere. Iyi ine nyasha ine zodzo. Ndosaka muchiona zvichinzi naye wakasvika vakaprofita. Uri kudzingirira zodzo yaMwari. Mirai ndikuudzei chimwe chinhu mukoma Zigo. Iye zvani munoona zvamuri kuita izvi. Zigo ni journalist. Watendwa nenini chimutendavo. Zigo is a journalist. Is a journalist. Watendwa nenini chimutendavo. Ngakuuyewo munhu daita wachipodcast chake pa achiti ndoda kuisa Zigo. Unonge uchidzingirira pane zodzo. Nei madam. Ndiri kutaura kanyaya yekuti zita raZigo wakambova richinzi kwai kuna vanhu vamanya vachikambena. Kana wakambova Zigo achituka umwe journalist. Asi uchaona kuti mamaZigo mamajournalist achaya achiti ini ndine ngauye achiti tabuya isu majournalist chaiyo kuti vana Zigo apa. Ana plot mako. Wotoona kuti ari kuataka Zigo. Haana kuuya nenyasha dzokuti anofanira journalist. Wauya nenyasha dzokuchiva zvinoitwa naZigo. Saka hauisi Zigo chero zvikadi. Alright. Ndenda chikuzai kuti womwe prophet passion wavatorigwa chechi nemwana wavo. Asi havawisiki. Because mavari mune anointing. So zero rarigori kubviswa nemunhu. Kune uchingo tingati kugwisanisa chitendenebwe. Alright. Pane chinotopudzika. Ayo, indora mani chikudzosai. Ndidzosei. Tatora nawe maprofita. Zvikanzi touch not the anointed. Right. Do not do my prophecy. Tichizvirava tinokuti vari kunzi ma-anointed machi maprofita. Right. David oda kucheka opiwa mukana wekuti auraye mambo. Obva acheka chipenga chehembe chete. Obva ati uyu mudzodzi wawani waMwari. So zvichirati panyika panapa munhu waMwari ari anointed. Mutungamiri wenyika futi ari anointed. Right. Anointing yakafanana here? Hadzina. Handiti mazvo. Nekuti munhu waMwari wakapuwa basa rokuendesa vanhu kunyika itsva. Ari mazvo. Vanozondogara naKristu chiri chikomba. Ivo vari vamwenga. Munhu anotonga nyika akapuwa simba rokuti vanhu vagare zvakanaka. Ari mazvo. Magariro avanhu tichirarama uyu neuyu uyu neuyu. Mukatarira mararamiro emhuka navanhu akasiyana, vanhu vane discipline. Discipline iyo inotouya kana tawana munhu anoenda pamusoro achiti zvazvitende gwisai mutorongo, izvo zvazvitende gwisungai, uyu mhosva yake idika, asimbomitai kuti azive kuti munhu wakakosha. Saka anoending yavo yakasiyana pakuti uyu ndeye kutonga, uyu ndeye kutungamirira nokuropafadza vanhu. Asi kutungamirira notogadzwawo futi. Asi anointing is dzitsvene here zvekuti Mwari the same way anoti touch not my anointed achitaura about muprofita ndo the same way anotaura about mutungamiri wenyika. Nerimwe side regai ndikuti ndizvozvo nokuti hakuna eno taigona kuvabvisa isu Mwari asati ada. Taita simba iri rakafa sei aneriri. Zvino hatigoni kuvabvisa isu kana Mwari asati ada. Ukatoona totobvisa isu Mwari wazvitenda. Even wakana kwa mavhotsi kuya. Muchitoda munhu chaiko mogona wasato muwina mugongokaruka mwa kuti ningo watorova wawina. Why? Because chatendegwa naMwari hachirambidzwi nezvido zvavanhu. Saka anointing inobva kuna Mwari same. Asi maoperatere ema-anointing acho ndo akasiyana. Ladies and gentlemen, now Prophet Ndoro tasura nemaminutes mashoma kuti tisvike pakuvhara. Tikavabvunzwa zvinhu zvine chekuita nematongerwo enyika uye kubatidzana oro kudyidzana kunoita chechi neutungamiri wenyika. Tandavabvunza mafambiro anoita kuchechi kwavo vari pasi pemukuru wechechi yavo, asi apa tikuvabvunza vakazvimirira vari dungamunhu. Izvezvi pane CAB3 Constitutional Amendment Bill number 3 rokutaura iro kuti president awawedzerwe makore mairi
vasvike 2030 ndizvozvo. biu irimi makamira semunhu waMwari muchizvona munozvona sei? Chakatoitika ndechekuti baba vangu inini ndiye president we-ACCZ. ACCZ chi? Apostolic Christian Council of Zimbabwe. Inoita nezvei? Ndiyo inobatanidza machechi ose, maPentecostal chechi, mazioni, mapostori, tiri under hurumende inotonga. Saka ndo bridge rinokonekta machechi Right. nehurumende. Nehurumende. Alright. ACCZ inotungamirirwa na Archbishop Edgar Maereva. Vanova ndo baba vangu, vanova ndo foundi wekuchechi kwangu. Ndakati kwaitwa amendment bill number 3. Ndobva ndavafonera ndikati baba, chirongwa cheamendment bill number 3 muri kuchiona sei? Baba vakanditi chedu mwanangu kunamata kuti nyika ive nerunyararo. Mwari vaita zvavanodairo. Zamburuzunzo. Chedu mwanangu kunamata. Kana Mwari vatenda 2030 kunaona ikonesa. Ngatinamatire runyararo. Zvinoda Mwari zviitike. Vanhu vanenge vachiti kune mitemo inogona kudzivisa. Kudzivisa mitemo inodzivisa chi? 2030. Pega mungava mumusha mudhara. Saka baba imi mune pamwe pomotika mukatoti ngatidai. Mwana unogona kuti mudhara izvo azviiti. Amoziva here? Umwe agouya muzukuru chaiye kuti zvamataura sekuru azviiti. Asi kana Mwari ati zvinoita, vangofanana nehuku nemhuka inokura shumba kana inokura nzou. Saka nyaya ina Mwari here. Munogona kutoti sasa nyaya kuti ive naMwari maperere ayo. Kuti tizoona kuti yanga ina Mwari here kana kuti yanga isina maperero. Kuti mazuva zvandataura maperera handisati ndamboti Mwari wakandiudza kuti amendment bill number 3 haisiyo. Anambondiudza izvo. Mwari anambondiudza kuti amendment bill number 3 ndiyo saka ndazvinamatira. Isu tinonamata kuti zvinhu zvose tinoziva kuti Mwari muri mukati mazvo. Saka Mwari zviratidzei. Ladies and gentlemen, because of our time, maperero achaita amendment bill number 3 ndo maperero aita podcast rinori. Tichazongona mabudiro azvinenge zvaita tisati tavhara munhu waMwari. Hanzi nebhaibheri, they overcame them by the word of their testimony. PaEaster pachingoturidzai mabasa makuru mashoma amuda kuti vanhu vangoziva kuti ndo akaitika. PaEaster pakanaka pa munhu waMwari. Ndoparidza kunonzi kuEtina kukadomako. Ndine mwana wandakaprofita arambwa nemurume kugokwe, ndikandoda baba vako. Baba vake vakauya tikavaprofita kuti mwana wacho toda tandoroorwa ndobva tamupa deliverance chakanga chamudzinga mba. Saka ndakazovati musi waanoroorwa musaita kuti ndisavapo. Saka vaita saizvozvo ndokubva mwana waye azoroorwa havana kundiudza. Saka pandakaenda kunoparidza ikoko ndakawana mwana waye ane murume wake vatova negore nehafu varoorana asi havana mwana. Saka ndakavaudza ndikati zviya zvandaireva kuti musaroodza mwana wandisipo. Ndaiziva kuti chakanga chakabata marriage chichamuteverera kudumbu rake. Saka takasiya tamupa deliverance yekuti achibata mimba. Saka muchatozonocheka kuti mimba yakabata. Ndikotodzoka pano netestimony yacho. Nevari kutadzwa pamadzimai avo mimba munouya mopiwa munamato panapa munobatsirika. Ndavasaweka tinoti kana mava kunamatira vanhu vane madzimai avo ari kutadzwa pamimba vauye vega vasauye nemadzimai. Ndichakupai mukomazigo chemwana anga asingafambi. Saka ndichakupai asingafambi ndigokupai akumanya iko zvino. Akumanya. Grade 4. Grade 4. Asingabviri kuti unonyepekwa wanzi kwai itachirema anga asingafambi zvachose waifamba achipeva makumbo atorega chikoro. Tikati izvo hazvitendewi izvi. Mwana anofanira kudzidza. Iko akumanya. Watokaromba kwangu so. Yeah. Ndakamurapa ndikati ngaagare pano chinda nayo achinda chikoro.
wakumanya kudai netsoka musukutya kuti anozodzogerere to Ai, default hakuna- settings. kana Mwari akaita chunhu unochiteverera uye masimba ose amuri kuona ose anogona kuti vane muroi mheni ikarova pane kadi vanhu vagorobwa nemheni ngombe dzigofa mudanga dzose zvinopedzwa nesimba raMwari. Ko simba raMwari ndo riri pamusoro pemasimba ose Uye ndo simba rakasika. uye ndo simba rakasika. Ya ndiri kupaona. Handi mapaona ndo simba rakasika. Bwendo kwandodzoka panapa ndoda kuti ndigo kutaura inemi kuti pane shoko guru randoda kuti muzive kuti Mwari uriko. Kana Mwari akatenda ndichazotsvaka zvivana zvikomana zvenyizvi ndovhura hwane ziso rimwe chomboprofita. Ladies and gentlemen, mukuinzwa challenge iri panapa. Prophet Ndoro Inonzi impartation here. vada kuita impartation, so next week we'll talk about impartation. And for the avoidance of doubt, we'll actually invite anyone adambopiwa chipo cheuprofita, Ndizvozvo. especially ane moyo wakachena unoda uprofita kuita kuti wangoenda nechipo chako. Uyezve asingadi chiprofita anoda unotsvaka mari nacho. Mese muri 2 munopiwa. Thank you, man of God. Thank you very much. And with that we are out. Tinokutendai. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. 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 Journalist.